Maswera sei ma citizens ose, maswera sei vana veZimbabwe. Tinoda kutenda chekutanga pane rufu rwegamba redu muimba yeshanduko kana kuti mu opposition. I think vamwe vanoziva kuti main opposition inotungamirirwa na the winner president, the elect president Nelson Chamisa. Hakuna asingazvizivi kuti it's a winner of president 2023, it's the elect president 2023. Tisingatarisi hedu izvizvi zvokutonga nedemo zviri kuitwa zvichibhinya izvi, asi tikutaura president chaiye wakavhotirwa nevanhu. Ndoda kutenda hangu ndichicharangarira mashoko akabatwa nebasa rakabatwa nemashoko akataurwa nemagamba edu emusangano, magamba edu akatumwa neutungamiriri akatumika uye anotumika kunochengetedza gamba redu kwaGoronga kumudzi uko kwaChief Goronga kunyamapanda uko. So regai nditaure ndichiti dai Mwari vatibatsira vagari vekumudzi kwaMutoko kunyamapanda varangarire mashoko akataurwa nevatumwa kana kuti nenhumwa akataurwa nevazodziva vemusangano vanova nhumwa dzaMwari zvakare, nekuti chasungwa pano pasika nekudenga vanova nhumwa dzaMwari. Munoona nyika ino yakaoma nekuti mazuva ano ZANU-PF inongoti pane muchato inotumira mapurisa nemasoja, inotumira vasori, inongoti pane pari kuchemwa pamunenge makateisirwa vasori, munenge makatumirwa vasori, mapurisa, masoja, ezverongo zviri zvinhu zvine chekuita nemamwe mapato kana kuti neopposition yavaChamisa. Munenge makamonitwa kunyangwe kana mukatonzi waenda kutoilet vanokuteeredza vachihwanda nemiti. Hazvina basa kuti uri mukadzi kana kuti uri murume, masiya iwo echikadzi echirume anenge achikuteeredza ikoko kutoilet ikoko, nokuti vanenge vachiita basa ravakatumwa. Vari mugroup of zviganandaka varakashika. Saka nyaya iripo ndoda kungotenda kuti zvakadaro kune vanhu vasingatyiba, kune vanhu vane moyo yakasimba, kune vane ushingi vekuti zvakaoma zvakanaka tinofa taedza kana kuti tinofa takashinga, tinofa tose ende tinofa negamba redu. So vakaenda kurufu rwakanochema vakasiya mashoko kumudzi. Ndi baba vaChinogurei vari kutaura, vamwe vangati ko ndiani vari kutaura, ndi vaChinogurei. So ndoda kukutendai vana mai vakanga vari parufu rwemuchinda uyo kana kuti parufu rwemurume uyo, kana kuti nezvamakaenda makabata, kana kuti zvamakaenda makatakura, kana kuti zvamakanosiya, kana kuti nemashoko amakaenda navo kumudzi. Mudzi inzvimbo ichakasaririra, Mutoko inzvimbo ichakasaririra, hatidi kuhanda, hatidi kunzvenga. Mutoko inzvimbo ichakasaririra, inzvimbo ichakasaririra zvakasimba chaizvo, inzvimbo ichakasaririra Mutoko mudzi Nyamapanda. Yakasarira chii? Yakasarira painformation yedevelopment, nokuti nzvimbo dzese dziri kumuganho wenyika kana kuti kunze kwenyika uko, kunze kwenzimwe nzvimbo dziri kumuganho nemabhodha uko, ZANU-PF inoshandisa nzvimbo idzodzo kuita dumping area yemashoko kana kuti kushandiswa, kana kuti ndo nzvimbo dzavanonosenzesa vanhu veikoko kuti vatsvage support kuvanhu vari ikoko. Ndo kuya kunorambidzwa kuteerera Studio 7, Change Radio, kunorambidzwa kuteerera vana Jolasi. Ivo vana Jolasi ava vanhu vanorambidzwa kuteerera mune dzimwe nzvimbo dziri munyika yeZimbabwe. Kwaye mukateerera Jolasi inokufurirai inokunyeberai, nokuti Jolasi inotaura chokwadi, Jolasi inoudza vanhu chokwadi. Saka ipapo ndo zvavasingadi kuti muzoteerera zvinhu zvisingabvi muZBC, nokuti zviya zvinomonitwa neintelligence zvinotaurwa kuZBC zviya vanonzi izvi musataura zvitaurai, nokuti majournalist ari kuZBC aya vamwe vacho vazhinji vacho maCIO andi muri kupaona manje. Saka vanomimina mashoko nokuudzwa zvokuita, anditi mazvona. Saka makaona vana Richmond siya kurima vachikwikwidza kuda kuita ma-MP kuzumba kwaana Musani uko, vachida kuita ma-MP eZANU-PF last election Richmond akakwikwidza achida kuita MP 2018, sorry, akakwikwidza achida kuita MP akazodyiwa, kureva kuti ma-intelligence organization, vakomana ve-intelligence, vakomana ve-department remaagent emaCIO
Saka vashandi vari ku ZBC vaya havasi only ordinary workers ba, vamwe vachona vashandi vearmy, vamwe vepolisi, vamwe venhingirikini. Saka ZBC inoita mashoko ekupuhwa kutosvitsa kuvanhu zvokuita. Saka vanorambidzira kuti muteerere Jolas TV, Jolas TV channel kana kuti Jolas FM, nokuti zvaingoitwa pastudio 7 ndo zvavari kungoita pamachannel aya. Vanana Kuliend havadi kuti munzwe news dzinobva kunana Kuliend, havadi kuti munzwe news dzinobva kunana Chatufa, havadi kuti munzwe news dzinobva kunana Gambakwe, havadi kuti munzwe news mashoko anobva kuChange Radio, anobva kuCitizen channel. Vanoda kuti munzwe teerere Radio Zimbabwe, National FM, muerenge Herald, muerenge Kwaedza nezvimwe zvimapepa zvegovernment. Ati muri kupaona zvinana government gazeti zviya zviya. Nemashoko avanotaura akungoti Munangagwa Auxilia, Munangagwa Auxilia, Munangagwa Auxilia Ziyambi Mai Mchinguri zvakazodai tagwirei sakupwa, ndo zvavanoda izvozvo. Saka mukazonzwa makuteerereswa zvinhu izvozvo mumavillage vanosvika kuti mungafurira vanhu nekuudza vanhu chokwadi nekutaurira vanhu chokwadi. Saka havadi kuti muteerere vane muzvikoro muya mashops mabhawa, havadi kuti muteerere vana muone vana DS. Vanonga vachitomonta kuti muone mamwe machannels aya musayaona, muone ZBC chete. Nyika yeZimbabwe ichine TV imwe chete inowerengwa chaizvo izvo yakasimba, ichine TV imwe chete. Dzimwe nyika dzane ma TV channels akawandisa, nema independent TV channels chaiwo, nema independent radio station. Saka ma radio station ukaona awanda muZimbabwe yese aya anotanga vaendesa kuHerbert Chitepo Dialogue kunodzidziswa kuti vade nyika yavo, vachida ZANU-PF. Vanonzi vade ZANU-PF kwete nyika ZANU-PF. Saka vakataura zvinhu zvinenge zvokutaura uori waMunangagwa nevanhu vake nematsotsi ari kushanda nawo mugovernment aya, nematsotsi aya madhara ari muZANU-PF nemupavha dzimachembera aya havadi. Saka ndoda kutenda zvikuru vanhu vekumudzi kuti mashoko amakanzwa akataurwa nenhumwa dzakauyako dzakabva kuutungamiriri, dzakatumwa neutungamiriri dzeprovince, dzedistrict, dzeDCC, dzeprovince, dzesero, dzebranch, dzakabva kunational, dzakabva kucabinet, dzakatumwa kubva kumusangano weopposition unotungamirwa navachamisa. Ndinoimba kuti vanhu vekwaGatakata, vekwaChief Goronga makanzwa mashoko. Vanhu vekumudzi emudzi yose zvayo, fambisai mashoko sekutaurwa kwakaitwa. Remekedzai vari kushanda, remekedzai vana vevanhu, remekedzai utungamiriri uye muremekedze zvamakasiyirwa nezvamakauya kuzopiwa. Muremekedze mbuwa iyoyo, mufambise mashoko iwayo. Mudzi inzvimbo ichine zvikoro zviri puwa, inzvimbo ichine maclinics ari puwa, inzvimbo mudzi, I think mudzi yese ine one hospital chete chete, mudzi yose the whole mudzi. But endai muhwedza, munoona hwedza kuti ine hospital mangani. Kuna vanana St. Mary's, Mount St. Mary's Rusunzwe, kuna vanana Hwedza Center uko, kuna vanana akawanda atinga ambo apedza mahospital ari muHwedza. Ende mune maboarding mangani muHwedza, Mount St. Mary's, mune Goto, mune Chemhanza, mune atinga pedzi. Endai kwa Murewa, munoona kuti ine mamisheni mangani Murewa, ine maboarding mangani. Murewa mission, Nowe mission, Musam mission, nemamwe mamishini akawanda wanda asingaiti, nemamwe maboarding ari kumusoroko kwana mukarakati ari kuna nhingi uko akawanda wanda. Endai mutoko chete district ine maboarding mangani, kuna vana Nyadhiri, kuna vana Nyamuzuwe, kuna vana Mutoko ningirikini, kune mamwe akutomutswa futi mamwe. Vanana Mutoko hai akamuka kare variko, vanana Alsos. But Mudzi, only Mudzi district iyoyo ine one boarding school Dendera, ine one boarding school Mudzi district yakazvimirira district, ine one boarding Dendera chete, ine one hospital Kotwa hospital chete. Saka marodzi emumudzi kuna ana Nyahuku, kuna ana Musau, marodhi achese madhasti kuya, kuna na Dendera, kuna na Makaha, kuna na Ningirikini, Nyamatawa, kudonzwe uko, kuna na Fombe kupasi Fombe inonzikwana kwana Reika Konde kwesoko, kuna na Chikwizu, noti Chikwizu ya Mutoko, sorry, kuna na Ningirikini kwese uko, Nyamkoho uko, kuna na Dziwaretsanga Kachimana,
kunana Ningirikini kwese uko, kunana Nyamuyaruka kwese uko, kunana Msaunya hukuko. So kwese ikoko mukatarisisa Nyamapanda kwese kuboda uko. Hakuna kana hospital, big hospital, ma clinics. Hakuna kana big mission. Dendera is not mission. Mudzi yese is a wall. Vanhu vamwada kutaura ichokwadi. Mudzi district kunyamapanda uko ine one boarding school haina kana mission. Hospital yacho inotaurwa yacho yapakotwa ka hospital kadukuduku. Kana toteta vanhu vachiya kumutoko hospital. Vanhu vachiya kuOlsozi hospital, Nyadiri hospital. Unana mureva kunoku. Kadukuduku. Nokuti ka growth point ikabutokotwa, I growth point dziya dzichiri kusumuka dziri kutisumukira dziya. Ani mashona. Saka vagari vekumudzi ndoda kutaura chokwadi chiripo. Mune mamineral akawandisa okutoti nanhasuno dzimwe nzvimbo sadza discover. Gold chairo rimo mudzi muya. Inzvimbo dzimwe dzinotonetsa kuwana mvura kuratidza kuti dzine mamineral, dzine gold, dzine diamond, dzine silver, dzine chrome, dzine mercury, dzine bronze, dzine uranium, dzine platinum. Dzine zvinhu zvakawanda nzvimbo dziya dzemudzi dziya. Muchiona ichinetsanetsa mvura, kunonetsa mvura dzimwe nzvimbo dzekumudzi kuya uko. Gold rakazarisa munana nemakaha umo. Even chrome chaiyo. Kunana Benson mine uko. Saka ndoda kungotsanangurira vanhu vekumudzi. Vanana Chief Goronga, vana Chief Mukota, vana Chief Nyamukoho, vana Chief Chiunya uko. I don't know what meaning. So ndoda kuti titaure tichiti dai Mwari vatibatsira. Mudzi inzvimbo ine vanhu vane mukurumbira muZimbabwe. Vakomana vemota veKuroko Motors vaya vanobva kumudzi. Vana Munesu, vana Nhamo, Munesu naNhamo mukomana Munin'ina. Vanobva panonzi paChingwena apo pamudzi pamasara kufapo. Painge pana MP ainzi Musa Mukomrade uya. Vanobva paChingwena. Ndo vakavamba Kuroko Motors varidzi mafounders eKuroko Motors muZimbabwe. Ndo vakatenga sugar refine chiredziyo kuri kuitwa sugar ringiri biodiesel uko. It's a mudzi people. Wanambizi wemabhazi waibva kumudzi kunyamapanda uko kudhuze kubhodha renyamapanda chakudhuze nepabhodha chaipapo muvillage rekwaMudzimu. Tine vanhu vakawandisa tingatosiya vanhu vakawanda. Vana akwelini Katsanda ngari MP aibva ikoko futi. Vanani vamwe vakawanda atingapedzi zvedu, but mudzi ine a number of lot of number yevanhu vari very vari jacked up, vanhu vakasvinura. Ine vanhu vakawanda vakavhurika njere, ine vanhu vakawandisa. So even mukomana uyu anotaurisa maningi nyambo dzepaNhingirikini uyu unobva itse province yemudzi. Nhingirikini uyu amunoti kwai uyu anotaura maningi paNational FM uyu anotaura na Tilda uyu anotaura nyambo dzinonakidza maningi uyu amunoti kwanzi Nhingirikini uyu. Anonzi aniko mukomana uyu anotaura makuhwa anyaya dzaanotsvaga muvanhu uyu anobva kumudzi uzasuko Nhingirikini. Vanoziva zita ranoshana but ane zita rake chairo uyo okumboita musika mubare mumatebho uyu. Uya unonyanya kutaura naTilda Stereki uya unotaura mashoko kwakati kwaitika zvakati achitaura nanakanyemba Bhonzo nanani uya uyu unobva kumudzi zvakare. Even uya mukomana uyu akatamba bhora anonetsa maningi anonzi Willard Katsande uya uyu anobva kumudzi uko zvakare, anobva kudhuzona naChimango. Saka even mukomana kutamba boxing uya ari kutamba boxing ari kunetsa maningi kugara kuchifu uya unobva kumudzi futi. So tine vanhu vakawandisa Stereki, vana akwelini, vana Nhingirikini, vana Chief Nyamukoho, mapereke vakaita mabusiness akawanda vanhu vane mwana anonzi Katsande Nhingirikini. Tinomuda Ishe Katsande wokuya kuita pastudio 263 uya baba vake vari pamudzi apo, ndo pavari pamudzi apo. So tine zvinhu zvakawanda zvinoitika, tine zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika mukurarama muupenyu. Saka vagari vekumudzi tinokumbirisa zvizhinji kuti muteerere mashoko akauya netimu rakatumwa kurufu rwakaitika kunhengo yemusangano weopposition akashayikira kwaChief Goronga uko kuNhingirikini iNyamata Donzwi. I don't know kwagatakata, I don't know what nzvimbo dzacho idzodzo. So mashoko iwayo akoshese aremekedzei chaizvo, ende rambai muchienda nawo muchiparidza zvakasimba. Nyika yoda shanduko, but nzvimbo dzakasarira sekudana mudzi kuya dzinotorwa kushandiswa nenyika nebato reZANU-PF kuita kunzvimbo kudumping area kwavo, kwekuti kana vakuda maelection ndokwaonera chitsvaga maelection ikoko. Kana vachinge vaguta vapedza amuone kana mota yemaMP kana yemaministers ikoko. Azviite. Nyamapanda border ibodha guru muZimbabwe, ndo shortcut
yerodhi inobva kuno kuSouth Africa ichitsemura kutopinda muHarare, ichibva yabuda kuenda kunyamapanda, ichibva yapinda muMozambique, Changala, Tete, ichibva yanopinda muMalawi. Ndo nzvimbo shortcut yevanhu vekuMalawi kana vachibva kuSouth Africa kuenda nekuMaputo kutendera kudai so. Saka it's a main road inonopinda muMalawi straight mzimbabwe, inozonobrancha nedzimwe road dzinobva kuna Tanzania dzichipinda noMozambique dzichibva na Tanzania kudai unobuda kuenda kuKenya. Saka Nyamapanda border post inofanira kuupgradewa kuita border guru chairo rakafanana nana Beit Bridge. But nenyaya yekuti vanhu vekwaMutoko umudzi uko vanhu vaya vanotorwa sevanhu nzvimbo dzakasara, ndingangoti nzvimbo dzakasara zvakaita kuna Bhinga, kwakaita kuna Chipinge uko, mukataza Bhinga ino vanhu vakawanda stereke vakasumukira Bhinga. I think mukaenda kuna Vic Falls vana Hwange Kariba kwesoko zvinhu zvinosipa symptoms yekudziona Bhinga zvinobata kune minerals akawandisa stereke nezvinhu zvakawanda ikoko. Mukaenda kuChipinge vanhu vazhinji vakadzidza, vazhinji vacho vana madhuku ese nevamwe vakasiyana siyana vari mumusangano opposition, vazhinji vari kuChipinge vakadzidza, but inotorwa senzvimbo yakasaririra, it's a dumping area, vanoda kuita dumping area. Mukaenda kuna Chiredzi, kuna chinhoi, kuna Karoi Magunje kuZasuku, vanotora nzvimbo dzikaita dumping area, kuna Darwin pasi kupesera, kuna border uko, kuna Uzuma Maramba Pfungwe kupasi kufungwa uko, kuna Gwanda Cholocho, kuna Hwange uko. Vanodzita nzvimbo dzokushandisa vanhu ikoko nokuita zvavanoda na guru weshe kwesoko. Saka ndinokumbirisa kuti vanhu vekumudzi tinochema netariro, chema ine vari kuchema, asi teererai mashoko akauya neutungamiriri wakatumwa nemusangano, uye mugamuchire mufambise mashoko iwayo. Kunyangwe mukashishidzirwa, kunyangwe mukaya muchishidzirwa muchitwa sei, kunyangwe mukashandisirwa chimilitias neZANU-PF. ZANU-PF iri kutonga zvokubai, haina kumboina maelection yakaba. Machief ariko ari kushandiswa neZANU, maovheta ari kumudzi ari kushandiswa neZANU-PF. Havana chavo chavanoziva kana kukadza idhi kana kudaidza idhi, havasi vakamudaidza kubva kuSouth Africa, akadaidzwa nana Chiwenga. Masabhuku ariko ari kushandiswa neZANU-PF kunyengerera usabhuku, machief kunyengerera usabhuku. But nzvimbo makomo zviri kuparara, pakapotesa skuru apo paitomainwa dombo raimainwa ipapo nechitsotsi, chikoro chitokanganisika, vana vachidistebwa, but machief haapindiri, masabhuku haapindiri. But masabhuku ndokuchengetedza zviwanikwa zvenzvimbo. Machifi maMPA ikoko chaiye akavhoterwa ikoko haasi wenyika iyoyo, anobva kuManicaland uko, but nenyaya yekuti ZANU-PF inoisa vanhu vayo anga achishanda pabhodha apo ndopaaishanda. Saka muri kumirwa nemunhu asiri wedunhu iroro, miririrwa ine munhu anoziva nzvimbo dzenyu, anoziva zvichemo zvenyu. Saka ndinokutendai zvikuru vanhu vekumudzi, ndinochema pamwe chete nemi nehama negamba redu rakabva kuchengetedzwa rakafa iro, ndichikumbira zvikuru nekutenda vasikana nevakomana vakanga vari kumudzi kurufu rwaComrade nana baba vakanga variko vemusangano. Ndinokutendai vana mai vakatumika, vana mai vakanga variko, vana baba, vana mukoma. Tinotenda musangano wese kuti nzvimbo dzese dzaitika dambudziko ngatichemei pamwe chete, tibatane. Tiri kurwa takamira tose, musafunga kuti kana tisipo background hatisi kurwa, information hatidzinzwi, tinodzinzwa isu vana baba Chino Gurei, asi tiripo kupa power imimi, nokuti mungafamba ini mukaita zvamunoita but mune mamwe mashoko amusingagone kubudisa. Kunyangwe mukafamba muri mukati memusangano, asi mune mamwe mashoko amusingagone kubudisa nekuti munenge muchitiretenwa, asi isusu tinozobudisa mashoko iwayo kuti abude kuvanhu. Imimi munenge muri vanhu vari pauranda, vari pausungwa, saka munoita zvinhu muchinyeurira, muchisesurira mashoko enyu. Amuzoti dyo, asi isu tinobva tati dyo nokuti vanhu muZimbabwe havana kusununguka. Saka tinemi isu tinozozadzisa manje pamunenge makasirira paya, tochenda nemo tochitaura manje tichiudza vanhu chokwadi. Ndinokutendai nebasa ramakabata, vana tete, vana namai, vana mukoma, vanhu vamwe chete. Ngatidananei, ngatisiyei vari kubira nyika nokudyava, isusu ngatidananei. Masabhuku ekumudzi, machifi, itai zvinhu zvinoita kuti mangwana vanhu vehurumende vanoenda, vanodzingwa, vanobiswa, asi imimi munosara mune matunhu ene nzvimbo dzenyu. Musacreata zvinhu zvinoita kuti mucreate magaraji nevanhu kana kuengana nevanhu. Machifi, masabhuku, itai zvinhu zvinoita kuti muchasara mune nzvimbo yenyu nevhu renyu, asi mapato anouya achidarika, hurumende ine achidarika, maMP ane achipfuura, madzimamba ane achipfuura, masabhuku ane achidarika, mapresident ane achidarika, asi vanhu vanoramba varimo nenzvimbo dzavo. Ndinokutendai mazvita baba vaChino Gurei, mazvita nera Jesu Kristu.